Tinomboburitsa nhau pane dzimwe dzengozi dzekuti munhu anenge achibuda pamunhu achitaura ndini nhingi ndakaurawa. Imi pamune muchiona vanhu saka tingati kune denga here kuti hakuna denga. Vanhu vari kungotsakatikira pasi here kana kuti pane kunozoenda. Munhu zvokudenga inini handizozvizivi. Inini munhu kana achinzi afa mweya wake unenge urimo mumhepo. Kana akapondwa anenge achigunununawo wano kunzvimbo yawanozonogara wachidzinza chawo wachienda kuchidzinza chake uchidzinza chake zvokuti kuchazonopiswa vanhu handizvizivi. Zvakauya nemamissionaries ndiyo akauya nazvo saka iwo ndiwo vanotoziva kwavanopisa kuti kuno mutirudzi munhondo here mupfuti mutowa mukarati zvakawariwo izvozvo. Tinokukwazisai muri Zimbabwe. Ndaisa zvanza zvangu nemituko yenyu yese. Ndinovimba ndiri kukuwanai muri vatano kumativi mana enyika. Musashamisike kuti ndakagara padyo nasekuru ndokuudzai wani kuti ndiri Gombwe. Saka dzinofura nzivani hanzi zvikomo zvemutunhu umwe ndizvo zvitambidzana rakuzita ndinonzi Andrew Neshamba. Ndofunga pano kamuri kuona sekuru Gusvi. Sekuru Gusvi munovaziva kati tichifamba navo kwakawanda wanda. Takamboenda navo kumhondoro. Tiri kumhondoro ikoko munorangarira here paya vachitaura kuti pane anoridzana Leonard Jakata. Ndiri kuona kumba kwavo kwaunganwa manje vakanga vasina kundibata. Zvakatozoitika izvozvo. Regai ndimbokupai vhidhiyo iroro muvanzwe vachitaura. Zvakanaka! Mutanzwa madziwa! Sumuka John! Famba John baba. Mira ipa. Chakutanga baba, ndiri kucherechedza manzwi angu, ndiri kurowa nhoroondo, ndakakutarisa ikudai, tirarudare richipereka, masoka achitaura, ndati nditaure nemihombarume, ndati nditaure samusha, ndine nyaya iri kundinetsa pano, ndaona pamberi penyu pakamira guwa, asi chandinetsa pamberi. Anoti Joseph ndiani? Mwana wangu Changani. Mira ibagada. Ndati ndaona guwa, asi ndarowa guwa ndarishamisa, ndatsvaga mukati meguwa, ndatarisa mukatikati, ndanzwa machidaitiwa zita rekuti Joseph. Ndo zvakatora nzvimbo musi iwoyo. Nhasi unoka takave nawo kuDharweni kurushinga munozvitondera kwamutoko kwemwana uya wekushayika. Basa rasekuru ini ndona richinakidza nekuti mashandiro avanoriitaka vanenge vachitorerutsa ndima asi futi vanhu munenge muchitofara vanhu muchiudzwa chokwadi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe pakuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Nhasi uno ndoda kuwasiya sekuru vagari nevavanoshanda navo timbonyatsonzwa kuti sekuru Gusvi ndiani. Ndofunga makangovaona vari muaction chete, hamuna kumbogara manzwawo kuti vanobatsira mune zvipi, uyezve kune vari kunze kwenyika vanogona here kukubatsirai vari ikoko. Ko maproblems matauriro avanenge vachita kana uri kunze kwenyika vanokwanisa here kuzviita izvo. Ndo zvatoda kuti tinzwe more information pamusoro pasekuru Gusvi. Asi ndisati ndaenda kasekuru, munomboera chi sekuru? Nari munendoro. Nari unendoro. Makadiko nari? Ndinofara makadiwa. Aiwa, ino ishumba. Ishumba nyamuziwa. Aiwa, tinozvikudza. Tinotenda. Regai titonge chirongwa chedu chezuva ranhasi. Veruzhinji vangade kuziva kuti anonzi sekuru Gusvi ndiani? Ya, sekuru Gusvi ndini wacho. Zita rangu rokuberekwa ndinonzi Fibion Kufandirori. Ndakaberekerwa kunzvimbo yekwamutoko kunonzi kwakawasva. Ndo kwandakakurira, sabhuku wanga achinzifunga njera Chief Charewa. Ndo kwandakaberekerwa, ndo kwandakakurira, ndo kwandakadzidza kusvikira nawo ndazotanga zvandiri kuita izvi. Ndakazvitangira ikoko. Makatanga rini? Kana ndisingakanganise ini ndakarwara 83. Ndo pandakatanga kurwara neronda rakandishungurudza kwemakore. Kusvikira na vanhu vazofamba mudzin'anga dzakasiyana. Ndo pawakazonzwa nhoroondo yekuti kwete kune mudzimu uripo unoda kusvika kumwana uyu.
ndo zviri kukonzeresa zvese izvi. Saka wemhuri wakaunganidzana tikaenda kun'anga dzakawanda uko kwakazonobuditsirwa pachena urongwa hwese kusvikira mudzimu wakazoenda kunoturikwa nokuiswa pandiri kuMozambique kunonzi kuSongo. Right, saka sekuru matimimi pamakatanga kubatsira mamuri kumakore api? Pandakatanga kubatsira chaipo ndisati ndakufamba nokuti pandaibatsira apa ndaingobatsira ndiri pamba. Zvizhinji zvanga zvisati zvakuzivikanwa zvokuti ndaizongoya ndichitorwawo nevanhu ndichienda ndanga ndiri kuma 12 years. 12 years. Ama muchiri mufana. Ndanga ndichiri mudiki asi izvo ikoko ndaita zvekurotswa vanhu vachingouya ndichingovapawo mitombo nezvimwe zvakasiyana siyana. Asi pandakazonyatsoti ndaakupinda mukubatsira ndanga ndane 18 years. Ko ipo pakubatsira kwamaita ndinoona ndingati isusu patinombofamba nemi tinofamba nemi pane chaunga. Vanhu vanenge vauya vari ma1 munokwanisa kuvabatsira futi saizvozvo here kuti munoda kuti vanhu vatange vaita sei vaungana? Kwete tinongobatsira munhu kana pakauya vanhu 3 kana pakauya munhu mumwe chete kana pakauya vanhu 10 kana pakauya vanhu 100 tinenge chingobatsira chete. Ipo panhoroondo yenyu yekubatsira tingati pane kunyange tichitarisa muchiri mudiki kuma 12 years ikoko kusvika nhasi uno pane here zuva ramunoti handife ndakarikanganwa chii chakaitika maya muri kupi? Pano pandaiva kuhwedza kunonzi kuChisasike. Kune nharo kuhwedza? Taenda kuhwedza kune vanhu vakanga vachinetsana ndobva pasaikwa mwana paChisasike. Wakauya semhuri shuwa vachirwa vachipopotedzana vachinetsana. Nyaya yakandinakidza nokuti chakanyanya kundinakidza ndechekuti mwana uyu akanga aurayiwa asi yakandisiririsa zvakare. Mwana akaurayiwa ndobva akandwa mudhipa. Akandwa mudhipa muya vanhu vachiuya kudaro ndanga ndiri panonzi pamakurumure. Vanhu vachiuya paya pawakauya wakawanda ndokubvunzidzira kuti zvii zvaitika. Ndokubva tabata kuti pano munhu mumwe chete alipo akanga auraya mwana uyu anga ari murayiridzi. Asi hondo yakanyanya kundinakidza ndozvakandisiririsa ipapo nechekuti wairwira chigaro chokuchechi kwakuuraya mwana wachiwira chigaro chokuchechi. Mwana akabva akandiwa mudhipa. Ndikavaudza kuti iko zvine kutaura kwandiri kuenda kuno mwana uyo ari mudhipa endai mudhipa. Wakaenda mudhipa mwana wakamuona ari. Muri kuzvinzwa kamhuri yeZimbabwe ndoziva kuti vana vari kugara vachishayika siku nesikati. Kwamutoko yatakakupai vhidhiyo racho muchiona kazvaitora nzvimbo kusvika nyaya yedu tazonzi imimi ndimi nechekuita nekushayika kwemwana. Saka naizvozvo vane matambudziko ekushayika kwevana mubva mazviziva kuti aiwaka munomboenda munovaona hanzi zviro zviedzwa chemberekwa chivi yakabika mabwe ikanwa muto. Tochienda panhau yekubatsira kwenyu sekuru. Matambudziko amunobatsira ndeapi? Matambudziko mazhinji anowanzowanika vanhu ndaamumatare. Nekuti chinobatsira hawisi homwe asi chinobatsira mudzimu. Mudzimu ndiwo unoona kuti dambudziko rauya nemunhu iri ndinorikwanisa. Munhu apinda matare takurukuru ataona kuti auya pano ane dambudziko rekenza. Tobva taudzwa nomudzimu kuti aiwa iri famba inaro munorigona. Aiwa iri harichikwanisike nokuti mutombo wacho unokwanisika asi uri kurefu. Dzimwe dzenguva muti wacho unowanika kuMalawi. Dzimwe dzenguva muti wacho unowanika kuZambia. Kana kuti aiwa unowanika muno. Asiwo ini semazira andinoita nekubatsira kwatinoita vanhu muno ndozvatinoona kupenga zviri kubatsirika zvakanyanya. Wara netsviyo inonzi pfari zviri kubatsirika zvakanyanya. Wari kubirwa tambozama. Handingati ndinogona zvese zvakanyanyisisa asi vamwe vazhinji vari kubirwa zvinhu zvavo zviri kudzoka. Toita wane mhosva dzimwe dziri kumatare edzimhosva dziri kubudirirawo zvakare. Kukwidziridziwa mumabasa tiri kuona zvinhu zviri kufamba zvakanaka. Vanhu vari kuzouya pano vachitenda aiwa ndanga ndiri pakati ndaapakati. Ndanga ndiri chidanho ichi asi ndakazokwidziridzwa ndaapa. Kenza tiri kumhanya nayo. Tiri kuedza nopatinokwanisa kana isati yakanganisa miri wese tiri kuzama nopatinokwanisa ichitomirira ipapo. Uyezve vazukuru venyu vari kunzvimbo dzakasiyana siyana dzenyika. Ngatimboti munhu ari kuSouth Africa kana Zambia kana even UK.
vanobatsirika here vanhu vari ikoko kana kuti munenge makutoti svikai mumatare? Tiri kubatsira, tinoona vatanga tichitobatsira manje mazuva iwaya mairi adarika vari kunze kwenyika, vari kunana UK, vari kunana Swaziland. Tinobatsira nokuti zvatinoita kana achinge atifonera tikataura naye tinomuudza zvokuita, tomuudza tsananguro dzake ari ikoko kusvikira tapedza naye, totomuudza nezita neseine munomutupo ari ikoko tichitopedza naye. Zvatinongoita patinenge chingotsanangurira ruzhinji paye tichiudza nemazita ndo zvatinenge chingomiitirawo naiye. Ko ipapo sekuru ndine mubvunzo kuti tinoziva kuti mukushanda kwamunoita uko mune muchitorwisana nevaroi. Hapana here dzimwe nguva dzekuti vanokwanisa kumbodzimaidza matare enyu zvokuti pamunoda kuongorora munhu so munobva matogumirwa kutoshaya kana chamuri kuona asi ipo paine nyaya? Zvinoitika, vanozama nopavanogona nokuti kumakanaka uko hapana paunoregerera mumwe wako achitamba ega mugiraundi, kutomakana ibhora. Saka zvaunoita ndezvekuti ivo vanenge vachizama nopavanogona nekuti vanenge vasingade varoika, vanenge vasingade kuti zvinhu zvavo zvibuditsire pachena izvi. Saka pavanozamawo isiso tinogarawo takagadzirira kuti apa patakopinda iko zvinezvi tiri kutaura nemunhu uyu tinofanira kunge takatitori rediwo zvokuti hapafaniri kunge patori nonyaya idzodzo dzacho. Tinombosangana nazvo apo nepapo nokuti tikuwisana nevanhu wakaomawo. Kune vasiri varoi ndabva ndafunga nawe iye apa takamboenda kunzvimbo yechiweshe kuchiweshe zviya ndizvo takapedzisira takusungiswa akapaya vakuti mazvitaurire chii ina handina kuzviita chichi. Nyaya dzakadaro mumbosangana nadzo here dzavanhu vangada kukusungisai? Tinosangana nadzo zvakanyanya tichitenda kumakoti asi haina kwainoenda nyaya yacho nokuti kutopedza nguva. Chandinoziva vane shamba ndechekuti kunyange tiri muno takawanda tiri 1 2 3 4 5 tikabuda panze apo munhu akanoitira tsvina kuseruku hakuna anobvuma kuti ndini ndaiitira kuseruku vanoisi vakaungana. Izvozvo ndo zvamunofanira kuziva izvozvo. Tichitofungaira utsi tsvina yacho iyoyo hakuna anobvuma pakuti ndini ndaiita ipapapa, asi aiita anenge aripo. Kutaura kune izvozvi panhau yetsvina yamuri kutaura pane iri kutsviriridza kuhwedza uko. Pane munhu ari kuita tsvina yeuswa ari kuti kana munotodya mese sadza asi kana akunoita tsvina iri kubuda huri uswa ari kuda rubatsiro munhu iyeye. Aiwa handicho chinangwa chepurogiramu yedu tichazokurukura nezvazvo. Saka tingati mubasa renyu kurwiswa kwakawandisa zvakanyanya. Vanhu havadi kunzwa chokwadi. Vanhu havadi chokwadi. Ko iwo makomenzi anombonyorwa nevanhu patinoburitsa nyaya vachiisa makomenzi vamwe vachituka vamwe munomboaverenga here kuti hamuna nguva nawo? Tinoverenga kana kusatovawo nguva nazvo. Ndava nechikodzero chokuti munoziva kuti panotaura zvinhu pano vanhu vakawanda pfungwa dzinosiyana. Vamwe vanopfungwa dzokupenga, kuno vamwe vanotopenga pfungwa chaizvo zvokuti ukada kuzviteedzera iwewe kana mukuru wenyika anoswera achitotukwa asana pachinotungamira chete haamiri. Asi tomboti munhu anyora achikutukirira istereki zvikakurwadzai pane zvamunogona kuita here? Tinei nazvo tinotovasiya murwere ndokurwara kwacho ndowarwere watinoda kutorapa waniwa. Saka tikati sisi murwere auyu hapana pachipenga osvika orowa makumbi wangu ndakutomurowa here ndomugadzira here kuti afe. Ndomuraya murwere ari kutorwara munhu iye tofanira kutomubatsira zvakasimba. Mazvinzwa kavarwere vepaYouTube tovaziva varwere vakawandisa vanongouya nechinangwa chongotuka chete vasina kana zvavari kutaura zvine musoro asi chinangwa chavo chiri chekungotuka. Ndofunga mazvinzwira mega. Right sekuru, tiri panhau yekubatsira yamataura yekuti munokwanisa kubatsira munhu ari kunze. Tinozoti matambudziko amunobatsira veruzhinji akasiyana siyana. Pane here matambudziko amunoti iri dambudziko iri hongu tingabatsire munhu ari kunze asi akauya mumatare tinokwanisa kumubatsira zvakanyanyisa kudarika zvimwe? Matambudziko mamwe anonetsa anoda munhu ari panzvimbo kazhinji munhu regai titisisu ane ronda raanaro rakafanana nekenza. Zvinoda munhu wacho nokuti mimwe mishonga inenge yakuda munhu achita kudya. Mimwe mishonga inenge ichida munhu atoripo. Zvakafanana nokuti munhu arumwa nenyoka haangarapike pafoni.
kana takuda kunyeba anotouya panzvimbo tomurapa, asi kudzinga mhepo, kukwidziridza mabasa nezvimwe zvakadaro zvinoitwa munhu uriko. Asi zvinhu zvimwe zvacho zvinenge zvakuda munhu atori panzvimbo achitemererwa or achitopuwa mushonga wacho wokudya. Pamutaura zvekutemererwa vazhinji vanotaura kuti isusu zvenyora hatizvide nekuda kwokuti mune ramangwana ukazofamba unonzi wakambotemerwa nyora nasekuru Nhingi kwakati zvaakumunetsa. Munoti kudini naizvozvo? Madhipatimende anosiyana. Kuno vanotomirira izvozvo zvokutemererwa vanhu nyora dzouroi idzodzo, kozoita vanomiririra kugadzirisa munhu dambudziko rake. Isisu hatipo pakuzopa vanhu zvikwambo. Hatipo ipapo, tiri pakugadzirisa dambudziko romunhu kuti ripere, kwete kukonzeresa dambudziko. Auya aruma anonyoka onzi wakazotemererwa nyora dzokuti wauri muroi nokuti nyora dzawakatemererwa dziye dzonyoka dziya ndio dzazokonzeresa uroi. Aiwa, hazvisiri izvo. Vamwe patinoburitsa mavhidhiyo apa hatisi kunangana nemi, tikunangana nevanasekuru vakasiyana siyana. Pane pamwe parokuti mubereki vangave baba kana amai vanobatwa kuti ndo dambudziko riri kuvana riri kubva kwavari, asi ruzhinji runozotaura kuti iwe baba kana kuti amai vakatakura mwana nhumbu 9 months, daida kumuuraya akauraya kare. Saka munoti kudini nazvo? Zviriko here kuti baba kana kuti amai vanouraya mwana wavo? Zviriko. Baba kana amai vanouraya zvakanakawo chaizvo. Ere ndiwo vanhu vanoma wasinganonoke, iwo ndiwo wasinganonoke. Auko kuita kuti omwisiwa roga nomukanwa chaiwo chaiko. Amai kana baba vanokodzero vane masimba akawandisa pazviri nokuti ndiwo nyakubereka. Izvozvo zvinoitika, asi hatisi kuti wese vana vabereki ndio basa ravo. Kuno vamwe vanotenda unotora mushonga wachiti tino vanhu vanouya panapo waitoya kuti sekuru ndoda mushonga, asi mushonga uyu ndoda mushonga wokurima, ndoda kuti ushande neropa. Tomubvunza ndoda kuti ushande neropa rani, woti kana ive remwana wangu. Isusu tinozoramba kuti aiwa kwete satiite izvozvo. Tingatokuti munonotsvaga kumwe kunoitirwa zvemishonga iyoyo wakawanda, wakangonzwa kuti pana chiremba vanofungidzira kuti chiremba wega ndiwe kuuraya vanhu. Satisi pakuuraya vanhu, asi zvokuromba vanhu vachiromba vachida zvine ropa mukati, zvichida kazhinji kacho zvinotoshanda nemwana, hama, hanzvadzi, nin'ina, mukoma wanoita. Ko ipo paipa munozombotaura kuti iwewe zvinhu zvauinazvo izvo wakazvitora kuna sekuru Nhingi uchida kuita zvakati, ivo vana sekuru vacho vamunotaura hapana here vamwe vamunomboburana navo? Vanototifonera vachitituka kuti mabuditsirei nyaya idzi. Vanhu zvakanaka kuti zvibude, ndovano kuti isusu chatinenge da kuti munhu apone, kwete kuti dambudziko rirambe riripo. Tinoda kuti munhu apone. Muri kuzvinzwa kamuri yeZimbabwe. Nhasi muchirongwa chedu tina sekuru Gusvi. Kana ndichitaura navo ndinonzwa energy nekuti vasi sekuru vandangoti huyai mumatare tikurukure tinzwe nezvematare yenyu, asi kuti ndisekuru vanda nenguva ndichifamba navo zvikuru. Vazhinji vanonditi nhaiwe neshamba vanobatsira zvechokwadi here? Ko imimi pamunenge muchiona vachibatsira munenge muchiti ndezvechokwadi here kana ndezvenhema? Kana munhu achiudzwa kuti iwewe uri muyera gwai, zita rako ndiNhingi, nezuro waita zvakati iwewe, zvimwe zvese achibvuma ozoramba zvokuti pauroyi apa, iye munombozviitire nhai sekuru zvokutanga kubata munhu kumashure zvimwe zvaakamboita mumashure? Zvatinoitira paya ndezvokuona kuti tiri munzira kwayo here. Kana uchibvunza munhu kuti ndiri kuenda kuHarare, uri kubvira kwaMutoko, ukabva paMutoko unosvika paMurehwa, ukabva paMurehwa uchasvika paBhora, ukabva paBhora waamuHarare. Izvo tinozviitira kuti munhu azive kuti paanobvunza, patinenge taakutsanangura kuti iwewe ndiwe Nhengi, toziva kuti ndiye chaiye. Wakambodai toziva kuti iye achibvuma. Zvinoda kuti nechitsvaga nhoroondo yedu nonzira kuti patiri kuzonosvika pamunhu uyu ndizvo here chaizvo zvatiri kufamba nazvo. Tikaona munhu iye achitanga kuramba kuti ndiwe John here, kuti handisi John, toziva kuti tarasika padanho redu ratiri kufamba naro. Handingati ndiwe John kuti handisi John. Wakamboenga uri Sadhipa, kuti kwete handinobvira ndaita uSadhipa. Une mwana anonzi Peter, kwete handina mwana anonzi Peter. Ndochiti uri muroi, kuti kwete handisi muroi. Zveshuwa tinotaura kuti ipapo tarasika.
asi ndikati ndiwe John woti ndini John, ndiwe wakambenga uri Sadhipa woti ndini Sadhipa, ndiwe wakambenga uchigara kwakati woti hongu, ndiwe mwana anodzi Peter woti hongu, ndiwe mwana anodzi Noah woti hongu, ndiwe wakadya mwana anodzi Semu woti aiwa. Ko zvabva kupi futi zvabva kupi futi zvimwe zvese zvimwe zvese wabvuma izvi. Kana dare redzimhosva kana mudare redzimhosva ukange uchitongiwa unototongwa kana namambo kana namagistrate wachitokubvunza, vanokubvunza kuti iwewe ndiwe wakadai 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 wakadai, kuti wazokuti une mhosva vanotanga vakubvunza zvakawanda. Havangoti ndakakuudzwa kuti nezuva wakatema munhu saka enda kucheka. Hazviiteka izvozvo, hazviita. Hakuna mutongo wakadaro. Eko iyo nhau vamwe vana sekuru vanoti vakati kana kuti panapa pane nyoka vobata nyoka, imunobata here zvinenge zviripo? Kwete. Munozviita sei kuti ini ndinoti shamwari, wakatora nyoka yako kun'anga inodzi Nhengi, zvatakuita pane iwewe takura nyoka yako wega. Wakatora gona rako, takura gona rako wega. Iwewe negona rako inandipise, inandiuraye, handidi izvozvo. Wotakura gona rako tonanga kun'anga yako yawakatorera zvinhu, tosvika toti shamwari ndauya, uyu munhu akatora zvinhu izvi pano, chitora zvinhu zvako utambire wega iwewe wamaurirana. Zvachenera mhuri, zvauya, hazvina kutsva, nokuti patinopisa zvinhu zvezvinomberwa nomweya wawafi, hauende haugone kutsva mweya wawafi, unoramba uri mumusha imomo. Nozvinhu izvo zvicharamba zviri mumusha imomo, saka kupisa kwete, handipisi. Muri kuzvinzwa, muri yeZimbabwe. Sekuru vataura kuti hongu inini ndinobatsira, asi handingazoite zvese all rounder, panozowana zvimwe, asi zvinoenda nekuti mudzimu wandiudza kuti chii. Parizvo ndoda kukuzisai kuti tiri kutaura navo sekuru vari panyama, havana kusvikirwa. Vanhu vanozoti ko paya paya vanoita izvozvo vari mhepo, saka zvimwe zvacho havazozive kuti zvakamira sei. Toendera mberi sekuru. Tanga tichitaura matambudziko asingabatsirike munhu ari kwaari. Pane vamwe vanoti vane pamwi, ari kuda kubata mimba, havasi kuwana chipo chemwana. Vanokwanisa here kubatsirika vari kwavari, kana kuti ivavo zvakare vanofanira kuya matare? Vanobatsirika vari kwavari. Sei ndiri kuti vanobatsirika vari kwavari? Vazhinji vacho tinotumira zvinhu zvavo paairport apo, vamwe tinotumira pamabhazi apo. Zvinhu zvinosvika, hakuna chichodedza kusvika, zvinosvika. Ko pane vamwe vanouya kwatiri vachiti Dhruma Speed hatidi kutomboburitswa paTV, tinovanzwisisa, hatiburitse munhu asingadi kuita sei kuburitswa. Asi pane vamwe vanozotaurawo zvakare kuti isusu kumhuri kwedu, mhuri yedu yakaoma musoro, hatimbofe takagona kuti tiungane tiite chinhu tiri pamwe chete, asi matambudziko haasi kupera. Kune vakaromba, tiri kushandiswa vanasikana vari kurota vachirarwa navo, vanakomana vari kurara nevakadzi vavo vasingazive usiku. Matambudziko anozofambiswa sei kana mumusha mavo vasingade kuti musvikwe? Ipapo ndo patinoita inonzi go back to sender. Ngazvitange zvambodzokera ikoko. Mumbononetsana nozvinhu zvako iwewe muridzi wazvo. Hazvisisina rugare mumusha. Takonzera disorder mumusha mazvo mazviri kugara newe, hamuchawirirani. Ipapo zvinotanga kukunetsa iwewe nyanguzvitora. Kana zvakunetsa ndo pauchatsvaga waye futi kuti chandi zvanetsa. Pakaipa. Ko regedzai timbomira kwamuri sekuru zvishomanene, tiri kudzoka hedu, toda kumboenda kune vamunoshanda navo. Tasvika kwamuri. Mune here zuva ramunotira hamufe makarikanganwa pabasa renyu muina sekuru? Tine zviitiko zvinoti pane varwere vanouya, vakuuya kwavanenge vaita vanobva kwavanenge vabva vachiita sekuti imhuri imwe chete, asi vozosvika mudare votanga kutonetsana tiri padare, zvokusvika pakuti dzimwe dzenguva totomisa matare kuti vanhu vakutorwisana kunze tiri mudare imomo. Tine dare rakaita sairoro rekuti tine vanhu vakanga vabva kunonzi kwaMutoko kuri nechekunyasi, handizozivi zvangu ndekupi chaiko, asi vauya mudare. Vanhu ivavo vakanga vari semhuri, vakauya nerori vari 64. Waya vari 64
pavanhu ivavo vaita sekuti vanga vakawirirana, asi vazopinda mudare pakazotanga ruzha, vanhu vakatanga kurwisana vachinetsana. Saka zuva iro ndoti kana ndikarirangarira ndonyatsoona kuti saka zvinhu izvi zviriko kuti vanhu vanotosimuka vachiti kutodhoneta mari pamwe chete yokuti handei, asi ari kukonzeresa achitoripo ipapo achitobvisawo mari achiti handei. Veruzhinji pamwe havakuzivei nyange zvazvo tiri kuvaratidza mavhidhios. Imbotitirai zvamunoita mbichana mukana muri pabasa rei? Mbichana chete. I hope mudzimu wasekuru hauzosvike. Ayo, nguva zhinji kana paine wakaona pa YouTube, ini ndini mukomana wehosho. Ndimunovengwa navanhu chinzi munhu ngaanyaradze hosho. Hanzi munhu ari kutinyaudza nehosho, ngaanyaradze hosho yake. Hai, mimi ndozvati makatomakwa neveruzhinji. Chii chinoita kuti muzode kuramba muchingoridza hosho muchinyaudza vanhu? Ndoinchitira kuti mudzimu haufaniri kutomboita nguva yekuti vanhu vavarayirwe, vanhu vafaniri kuzombokotsira. Saka ipapo ndoitoriwo pabasa rangu samakumbi. Hamune musinganyaudza vanhu aiwa? Aiwa, ndoitori pabasa. Kuti mudzimu uite manyawi. Kuti mudzimu kana uchinzwa hosho unonzwa kunakirwa. Unofunzwa netumwe twakawanda. Imi sekuru pane imwe nguva yamunomboti ndakushedza munhu kumakuva, uyatone koiwe uri kuchemei? Munenge mutomuona nechiso chake? Ndinenge ndakumuona nechiso, ndoitomuona somaonera ndiri kukuita iso. Asi kuti vanhu vese vanenge vasingamudini, vanenge vasingamuoni. Asi inini maonera andinenge ndichimuita munhu iwe, ndoitomuona somaonera ndiri kukuita maonera ndiri kukuita iwaya. Ndichimuona mudaidza kumakuva uko, ndomudaidza uya, chimuona chidongorera paguva, achibuda achiuya, gara apo, ogara, taura nyaya yako, otaura nyaya yake, opedza, dzoka, achidzoka. Kana ndichitomunzwira tsitsi dzimwe dzenguva kune kuchitopisa, paukagara pano kupisa, garira nechepajira apa. Ndinotoona kunge imimi wacho muri kutotsva zvomagariro makaita, ndinotoona kuti ako chinguva ari kutsvanga wagara apa. Asi ndinenge ndichinozazvizva kuti munhu wandava kutaura neiko zvinezvi mufi. Ko ipapo ndo patinobvunzwa nevakawanda. Tinomboburitsa nhau pane dzimwe dzengozi dzekuti munhu anenge achibuda pamunhu achitaura ndini nhingi ndakaurawa. Imi pamune muchiona vanhu, saka tingati kune denga here kuti hakuna denga? Vanhu vari kungotsakatikira pasi here ava kana kuti pane kunozoenda? Munhu zvokudenga inini handizozvizivi. Inini munhu kana achinzi afa mweya wake unenge urimo mumhepo. Kana akapondwa anenge achigunununawo wano kunzvimbo yawanozonogara wachidzinza chawo wachienda kuchidzinza chake uchidzinza chake zvokuti kuchazonopiswa vanhu handizvizivi. Zvakauya nemamissionaries ndiyo akauya nazvo, saka iwo ndiwo vanotoziva kwavanopisa kuti kuno kuti udzii munhondo here mupfuti mutova mukarati zvakwawariwo izvozvo. Asi chiripo ndechekuti alright, toti isusu munhu anga ari mhondi pano pasi, vadzimu vakanomutambira here? Unogona kutadza kutambirwa. Nekuti ikoko vanhu vacho vanenge vakagarawo pawo, iwe paunosvikawo ikoko dzimwe dzenguva unosvika wodzibuda, haufaniri kuti gara patiri panapa. Ndo mweya inezenge yakutenderera, yazvipoko, yashaya pakunyatsogara pakasununguka. Iyo vanoshungurudzwa nezvipoko munobatsira here? Tobatsira. Munenge makuchichiita sei manje chipoko? Tinoidze imhepo dzinongodzingwa idzo. Idzo mhepo dzinodzingwa idzodzo. Dzinorozorora. Abudai ndai munonozorora musiri pamusoro. Imama. Sorry sekuru hanzi kukuwanzirai. Asi hamuna nguva dzamunombosangana nedzimhepo here uchiti iwewoka siyane zvauri kuita titori nonguva musiri pabasa muchingofamba henyu. Titori nonguva dzakawanda, hapana kutorara kutadza kurara. Kunotochena kunze zvinhu zvisina kumira mushe. Unotochena kunze zvinhu zvisina kumira mushe zvachose, chitadza kurara. Pamusuwo pachinokiwa, pachigugudziwa, manzwi achidaidziwa, nekuti unenge uri munzvimbo uchiwisana newavengi.
saka vanenge vaida kukubvisa kuti ubve panzvimbo paunenge uri. Alright, imimi pamunotanga kubatsira paya tinoona makumbi anotanga ashedza mudzimu nai. Ndizvozvo. Saka toti ndasangana nemi kana pangawe pambare ndoda kukwira bhazi tongodhumana makumbi haapo, zvinoreva here kuti imimi hamutokwanise kuona matambudziko andinawo mudzimu wenyu usina kushedzwa? Zvangofanana nefoni yenyu iri muomo. Haifoneka musina kuishandisa. Inofona iri muomo imomo. Haifone nokuti chigumwe chinotinya chacho hachipo. Unototora motozitina kana chatinya ichocho zvatanga. Network yabata. Azviite kungotangana nemunhu kwakutotanga kuti unenge wagara wakapoterwa ere. Nokuti chinonzi kupoterwa mudzimu yedu ino nguva yainoti saka tichiwaka imba yakafanana neinoyi uri mumba makafanana nemuno mudzimu wedu unogona kunge uri padhuze woshodzeka ngorohwa nguva diki mudzimu wadini mudzimu wabata. Zvinokodzero zvokuti tinogona kuti nditori mugalimoto kana motokari kana pai uyu aombera wakumbiwa unotokumbiwa mupwere wenyumba nzvimbo yaari ino hapatendewe kuita zvamunoda kuti aita, asi amanikidzika nokuti kuno muwere ari kuda kuti aite basa iri zvinobva zvatotangawo inotokumbirwawo. Muri eZimbabwe ndoziva vazhinji vanouya kwatiri vachiti varoda nhamba dzasekuru. Ndakaona vanhu muri kundishungurudza inini zvokuramba muchindifonera muchida nhamba dzavo ndidzo dzamuri kuona dziri pazasi idzo. Musafone kana muda kutaura nasekuru, musataure nenhamba idzo dziri pamusoro idzo. Mavhidhiyo edu ese munodziona nhamba idzo ndedzeDrumas Media. Idzo dziri pazasi idzo, aiwa kana muchida kuvabata munovabata mokurukura navo. Isusu chatingade kutozongoudzwa chinhu chekuti makaita basa reDrumas Media ndakazoenda kuya zvinhu zvandanga ndichida zvakaita sei zvakafamba. Kana zvisinawo tiziviseiwo tigoziva, tinogona kuzovabvunza kuti sekuru pane vamwe vazukuru venyu vari kuti hazvisati zvavafambira, chii chiri kuitika, tichinzwawo saidhi ravo kuti chii chanetsa kuti mimi musingabatsirike mudambudziko renyu ramuinaro. Nguva dzedu dziri kuita dzichiswedera kwamvura yacheka makumbo. Naizvozvoka sekuru ameno ndakukupai mukana unoka kuti mutaure nevazukuru zvamungade kuti vange vachiziva, zvamungade kuti pamwe pana vane mibvunzo yavo vange vachiziva. Asi ndichazopa zvakare dzinenge 5 minutes dzekupedzesera tinzwoka vateereri veDrumas Media vari muWhatsApp group vari kunyika dzakasiyana-siyana. Tinzwe kana vaine mibvunzo yavo yavanenge vachida kubvunza kuna sekuru. Kune vese vangade kupinda muWhatsApp group irori, munongouya panhamba dzedu idzo motoda kujoina WhatsApp group. Asi WhatsApp group iyi hatiite zvokuinvita vanhu nekuda kwekuti tinoda masubscribed members chete. Vangave vaimbi vatinokurukura navo, tinokupai mukana iwoyo zvakare wekuti mutaure navo tichikubvunzirai on your behalf. Tonzwa kuti vanenge vachitiwo chii vachipindura mhinduro dzenyu. Naizvozvo pari zvino pane mibvunzo yauya asi ichiri mishoma. Regai timbopa sekuru mukana tinzwe kuti pane here masoko avari kuda kutisiyira. Ndinotenda hangu mashoko mashoma, handina hangu mashoko akawanda. Varwere vanouya kuno ndiri kuno kwaHarare kuchitungwiza kunodzikwa ziko, asi dambudziko riripo nderokuti vazhinji vanobvunza kuti kosei muri kuHarare tinoda vari kubhodha Nyamapanda kana kuti tinoda vari kumapeto kwenyika. Kuva kumapeto kwenyika hakusi ndiwo kurapa. Nzvimbo yauri kana munhu uchinge wauya dambudziko rinongopera, kunyangwe ndiri muno muHarare, kunyangwe ndiri muBulawayo, kunyangwe ndiri kupi kana kupi, chero kwandinenge ndiri munhu anongobatsirwa. Tombobva kuna sekuru zvishoma-shoma. Takuda kuenda zvakare kune vamwe vavanoshanda navo. Toda kutika vazvizivise kuti ivo ndivo ani uyezve ndeipi role yavanoplaya kana sekuru vachibatsira. Right, tinotenda. Inini ndini mutyairi wasekuru Goshi. Muri drive? Ndini mutyairi wasekuru Goshi. Ndasangana nezvakawanda mumugwagwa vatinofamba nawo. Ndine time dzekuti ndotonzi mira ndonotsika mabreak angu ndakabuda kunze kweroad. Dzimwe dzenguva tinogona ita 3 hours to 4 hours takapaka patiri.
tozonzi right chisimukai handei. Ndinotenda mune Zimbabwe. Aiwa, mazvita regai tiende zvakare kune vamwe vavanoshanda navo. Right, ndinotenda ndinoitwa Robert Mponi, ndinowandire makombi wasekuru vanoomberera mudzimu wasekuru ndini wachona. Imboitai kambichana. Tasvika Mbondoro. Marume. Wauya wapwere. Hunde. Watiregai tiende kuno vakuru. Kuma. Wanoona zviri pamusoro pegomo. Uko. Wanoona zviri pasi peguyo. Mambo. Zviri kuseri kwegumbiriri. Watendera matondo uchakamati zvofene uye ashaya. Mambo wangu. Wakatiregai tiende kubvute guru. Uko. Hunde. Aiwa imunzere komba rume. Hunde. Yakanaka watezi. Zvinizvi makazvidzidziswa zvinofamba sei kuti munge muchitaura masoko anoyamamura? Kana wapa zviri unenge wapa zviri, ndochikaranga chacho. Aiwa, tinotenda zvikuru. Mune mamashoko amuda kusiyira veruzhinji? Akwati tongoti aiwa vanhu ngavauye vaponeswe, matare ndiye ana asekuru Bhushi, vanhu ngavauye vaponeswe. Aha. Patataura nemi ameno ndimi varidzi hosho, pane mashoko amuda kusiyira here veruzhinji? Zvakanaka pamusoroi. Veruzhinji ndoda kuvasiyira mashoko anoti kuuya kudare kuuya kunopotera, kupotera kutsvaga kurarama. Vazhinji vanongoti vakabvunza ndinokuwanai kupi sekuru, ndingaite sei? Aiwa, usabvunze, ugara ikoko. Ukabvunza enda kwawabvunza. Kana uchinge wasvika, sekuru Gushi ndivavo. Muchinge masvika kutarisana pachiso napachiso, hazvisi zvokuseri kwemba, mumwe ari kuseri kwemba. Kuuya upinda mumatare motarisana, chii chiri kudiwa woitirwa zvinhu zvako uri papi? Uri ipapo. Nhamba ndidzodzo kana muri kudziona paskrini, mukavafonera vanokudai. Ndo basa redu kazhinji rokudayira foni yavo. Kuda kutaura nasekuru, hazvina basa kuti iwo havapo kana kuti zvakamira sei. Ndinotoidayira foni, uya osangana nasekuru Gushi, mobatsirwa. Matare avanoita wanda matare akawanda kugadzirisa manjuzu, vane matare emisha yemidzimu, vane misha iri kuparara, vari kudonha tsviyo, vane zvirwere, vakasiya misha vakarambwa, vakatizwa nevarume, vakasiyiwa nevasikana, zvese izvozvo zvinoitwa. Saka uyai mubatsirwe, munotoona tiriko. Ndatera. Sekuru, ndofunga nhasi vazhinji vari mabasa avo, saka hatina mibvunzo yakawanda yabva kune veruzhinji. Tine miiri chete. Wokutanga wabva kuSouth Africa, kune uyu atiwo kwaMandaza. Hanzi izvo ndaikumbira kubvunza kuti sekuru Gushi vanoshandira here online kunesu tiri kure? Ndofunga tamboitibate hedu nhau iyoyo, asi hanzi ndiri kuno munokwanisa here kunge muchindibatsira pafoni yangu? Hongu, zvinokwanisika chaizvo, chienderana nokuti dambudziko racho futi nderipi. Asi tinobatsira here online. Aha. Pane zvakare, sekutaura kwandamboita vanhu veSouth Africa ndo vanonyanya kutibata. Ndofunga ikoko ndingade kukuzisai kuti vateri veDrumas Media vakawanda vari kuSouth Africa, then UK, Zimbabwe pari zvino yakulidha, asi yaisumbawa mumashure kare. Ndofunga zvechirungu zvakasati zvasvika kwavari. Queen B ari kuSouth Africa, hanzi makadiko sekuru? Ini sekuru ndinoda kubvunza kuti kana munhu usingazive mutupo wako kana dzinza rako, munokwanisa here kumubatsira kuti arizive? Ndichitombokwanisa hangu kudaidza munhu akafa ari kumakuwa uko nezita rake, ndomudaidza ouya kuno nomuchigarapa otaura nhoroondo yake noupenyu hwake, ndozokundikana kuziva dzinza chete chete. Aiwa, uri munhu mupenyu. Hazvirambiki, zvinoita. Ndofunga mazvinzwa Sisi Queen B. Tina Savi vari munzvimbo yeSouth Africa zvakare. South Africa, so munotipatsa manyemwe.
hanzi sekuru munoziva sei mazita evanhu zvinoya munzeve kungosvika ipapa ndenda kutoziva kuti ndengi uyu akamira akadai ndikatadze kuziva zita remunhu ndichikwanisa kupa vanhu vese vanomutsaka kubva panapa kusvika kuairtime wese ndichivapedza kuvapa pane zvino mhuri yezimbabwe regai ndimbokupai sekuru vachipa vanhu airtime sekuru ndisandabuda muno munhu ndoda kuti mundijusire foni yangu munhu wese ngaaite zvaanoita pakutanga kuti munoti sita woti 2 woti 1 hameno kana wapedza obva wandiudza iwe wapedza unoshandisa chiwe bhaji handiti ndaakujusira airtime izvozvi 27 musanyore anenge anyore kubva apenga wanyora 27 nyora 27 i-airtime kanyi wati 27 handitika 32 4 32 01 78 23 06 01 ita hashi ipapo tu ifamba nayo funga mavaona sekuru vachipa vanhu airtime regai tifambire mberi nechirongwa pane aisa womubvunzo wake manje wandinovimba kuti ndiye anogona kunge ari kupedzisira nekuti mibvunzo yacho yapera anonzi maremudze hanzi muri sei ini ndodawo kuziva kuti sekuru Gusvi vanokwanisa here kuti munhu asina chiprofiti vanokwanisa here kuti aprofite kana kushoperawo hongu zvakanaka vanouya vanouya pano vakawanda ini ndichatanga sekuru because patinosvika tinowana vanhu aine matambudziko hobho ndakatomboimba patv wane kambo kasifas mashakada kuti dai ndaive muprofiti ndaibatawo varoi aiwa zvinokwanisika zvakanyanya chaizvo tinoakato takagadzirira wakawandisa hatidedi kuti tinambe tichitaura nezvazvo ndawamona unzva dzakaenda kuti chechibawo wachifungidzira kuti vanhu vakagadzirwa nana chiremba asi tiri kuti tinawo wakawanda vatakagadzirira sandi wese asi tinawo ndicho chirongwa chatanga tiinacho mhuri yezimbabwe vazhinji vaindisa mameseji eunza asekuru Gusvi mbowaunzai pachirongwa timbounzwawo zvavanobatsira nemabatsiriro avanenge vachiita ndofunga ndinovimba pachirongwa chatakupai madzidza zvakawanda pamusoro pasekuru Gusvi naizvozvo ini ndakuisa rangu Gusvi tinotenda zvikuru nenguva yamatipa asi ndisati ndabva ndine mubvunzo ndizvozvo ndanzwa pavanga vachedza vachi mhondoro imamwere shumbaka ndizvozvo chaizvo sei vachidaro mhondoro imhuka yese ingori mhondoro ane munozviziva kuti kana chinhu chipuka chabva uko chikange chauya chichinza taona mhondora asi shumba ndiye inozikana kuti ndiyo mhondoro wanozoti kusvika kwandinenge ndaita mudzimu wasvikawo pandiri waakuti mhondoro zvichireva kuti mhondoro ndo chipuka chinosvikawo pandiri chagara chiri patiri mhondoro dzacho aiwa tinotenda mhuri yezimbabwe nemune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai asi don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media inokutorai yokuisai padanho repamusorosoro zvichida madhila neDrumas Media inokwanisa kukuyambutsai kamatambudziko amunenge muinayo yokusvitsai musorosoro nekuti kana matambudziko apera aiwa yakutorai to another level. Andrew Neshamba signing off.